Panguva ino vanhu voti patoshata patoona kuti vakomana vechiherald aiwa nemajournalist vanobroadcasta vhipi chwenga vatoona kuti yesterday vakanga vari kuroman catholic church zvatikaona zvakabroadcastwa pamax handles aiwa eherald vanhu zvavakuda vachinyora vachiti muzara nhasi mutungamiri wenyika pari kudzoka office kune vamwe vanhu vachatandaniswa chete sanavina masvika mudanyorwa panapa nodiwa subscribe like out on the bell icon timina paenda pamachera acheso mudanyora achiti whilst eating Napa was at Cricket Farm skimming umbwa. President Chiwenga was in church with his wife. It is interesting that Ranga Matairi, the Herald editor who seized power from Desazan through backbiting is allowed this to be posted on Herald's X and one of the postage Chamurukona EU. Chamurukona Gamdani Chinzi, Vice President CDGN Chiwenga, now a Roman Catholic guild member. He shares his personal journey in faith, reflecting on the impact of joining the Roman Catholic Guides. He spoke moments after joining the Catholic Guides at the local church in Harare today. Vanira chete mukwedze chingwere ndomasvikana wakwa panapa kuti aiwa vakomana kunze muzuva ranhasi vanhu vari kuexpecta mutungamiri wenyika yezimbabwe kuti achange achidzoka in office. Tichiona vakomana vachibroadcasta zvavo general panguva ine zvatoziva kuti aiwa nemafactional fights aripo kuti mubroadcasta uku kunotoexposa zvizhinji unotowedzera salt pane chironda changa chakutopora zvacho. Masvikano mudatokwa nevanhu vachiti aiwa vakomana kunogona kufaiwa munhu. Tudze mafungiro enyu muri kumbi pamusoro pechitiko ichi. Nekuona section yedu, subscribe or like, and on the bell icon.